Hi guys, welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dzirikupisa dzirikutenderera pa social media. Wicknel Chivhayo buys Jah Prayzah a 180k USD benz rinonzi s500 vachiti to thank him for his songs like kutonga, kwaro, kiremerera, mudhara, vachauya. Ndo zvataurwa naSewicknel achiti ndo zvatiri kutenda. Anyora achiti it will be very unfair and gross unreasonable for me not to also acknowledge and recognize our own legend and superstar, the man himself, Jah Prayzah. Hatingakanganwe zvazuro nehope. Back then wakaimba mudhara vachauya vaenderera mberi Sewicknel akati, my brother, not only has your music been consistent with our ZANU-PF victory all the way, but you are also the Zimbabwean National Army brand ambassador, crowned with a very senior rank. Ndo zvataurwa naSewicknel. Tasingazivi kuti Sewicknel vantourayawo chirungu chakadaiwo guys, asi vazukuru vambuyana ndavazviramba. Aripo mumwe munhu auya akati Jah Prayzah should return Wicknel's filthy donation if he respect himself and people. Mumwe munhu akati the fact that a popular and talented music artist has to rely on handouts from a dodgy businessman like Wicknel zvinorwadza, notoshamisa. Mumwe munhu akati vari kuba mapublic funds, sei muchingoti congratulations muna Jah Prayzah iye Wicknel achiba mapublic funds. Mumwe munhu auya akati mozongoona mukoma asesaimbe ngoma dzinonakidza mobva maziziva, handi muri kuzviona. Mumwe munhu akati pay yake yekuimba pamarali yapinda saka afara mukomana. Handizivi guys munoti kudi, but chinhu chamunongofanira kuziva ndechekuti Jah Prayzah agara haambozvivigi, anotozikanwa kuti anoimbira ZANU-PF. That is why vamwe vanhu vachiti ari kupuhwa mari dzekumarari, but musakanganwa kuti pane vamwe vanhu vakaita sana Wicked vane vachizviimbirawo ngoma dzavo vachiimba vachionawo upenyu unochitika munyika. Vanozonzi hey, uri kuimba uchitituka uchinyomba, asi hapana panombonzwa Wicked achidedzera kuti hey, ZANU-PF this that, but vanonyongwedzera. Asi ivo ZANU-PF ine vayo vanhu vanozikanwa, vana Holy 10, the likes of Holy 10. Holy 10 naye anonyatsoimba achienda kumativi achiti munongoziva mega zvakaitika. Saka Sewicknel anozikanwa nokuvhaira nemota, anopinda nemota dzinodhura, habhadhari majuti. Last week yadarika iyo, last week akaendesa mota mushow 50 kuchechi kwake kumasowe akanopa vanhu mahara. Saka mukangotarisa it's not good zviri kuitika muZimbabwe, because vanhu vari kutambura asi vana Sewicknel vari kungoendesa mari kune vanhu vavo. Kana zvinzi vene vayo vane vachida vanhu vanovasapota. Mukatarisa vana Fire vakatotiza kunana Triple C because mari inenge isiko, pakangoenda kuZANU-PF akapuhwa mota. Mukatarisa Holy 10 ane mota, vanhu vachona vakawanda vanotengerwa mota, asi mapublic funds munongoziva mega team yevarakashi. So guys, handizivi kuti munoti kudii, ndio nyaya yatanga tauya nayo. Asi vanhu vadedza kuti Jah Prayzah ngaadzosere mota, vamwe vanhu vadedza kuti anenge achishanda achidzosere chimota. Saka handizivi guys kuti munoti kudii. Please comment down below, because Wicknel atotenga mota yakanaka naJah Prayzah. Mukaenda munotoona video achitotenda achifara, asi paripo vamwe vanhu vangaidedzera kuti Jah Prayzah asi kufara, is not looking happy, but obviously ari kufara and hazvivigi Jah Prayzah kuti anosapota ZANU-PF. Varipo vasingazvivigi, asi you will never hear munhu anosapota Triple C because vanotokutsikirira pasi chete.